Ndiringoda kuti kuma-truck drivers zvandakamafungira kana ndikatongoona hwana wayo ndogona kutoita utsinye chaiko yako because vakanditira utsinye vafuta kundirepa kutanga kutaura zvisina basa zvekuti kwanzi ndini ndakavakechesa inini. After nyaya yemusikana wekumvuma yatenderera, musikana auya nesaidi rake renyaya. Musi wa4 Juni chakaitika ndechekuti ndakabva kwasisi vangu kuGweru. Ndichiuya kuzoona boyfriend yangu kumvuma. Ndikamira parodhi pakaita truck rakamira kumberi kwangu. Ndoparati uri kuenda kupi? Ndaisitorina mari. Chinoshamisa vanhu vakawanda ndechekuti aibva kuGweru kwese uko asina mari. Apa achienda kunoona boyfriend type ipi isingapewo musikana mari yebhazi. Ndikuenda kumvuma zvikanzi unobhadhara mari, ndikati handina mari, zvikanzi pinda. Ndopatachabhadharisa musikana akanaka severi. Ndopandikati it's okay, ita basa yenyu. Vanga vane vanhu, vanga vari 2 nemumwe mukomana. Zvikanzi iwe musikana iwe inda mazamu ako akamira chichi. Ndikati hanti ndangu here. Ndopatanga kundibata mazamu angu. Tasvika mumvuma ndopavambonyarara nyaya, ndopandatanga kutaura zvamama wangu. Ndopa zvikanzi saka kumba ukabva rini? Ndikati 2 weeks. Pane 2 weeks ndabva kumba. Zvikanzi uchirara pai? Ndikati kwasisi wangu sometimes ndairara pamusango kana kuti friend yangu. Zvikanzi chi enderera kumberi. Zvikanzi ndopamwe wacho ndopa wekutanga patakasvika pamvuma 1 wacho ndiyakagadzira bhedhi. Zvikanzi wochirara apa kwavira haudewani mota dzinosvika kuchivhu. Ndowati kuenda kuchivhu. Pandikati zvikanzi chirara pamubhedha. Vakatanga vachitaura nyaya vakagara pamasiti. Ndakatozongoona hwana wacho akundipfepesa kubvisa hembe. Hwana wacho ndopauya kumusoro. Hwana wacho akatanga kundirara neni ndiye akaposta mavhidhiyosi angu. Alright. Saka uri kuti pane nyaya iri kutenderera pa-social media yemusikana akapfeka sketi yepingi netopi yepingi. Musikana wacho ndiwe? Ndiye nini. Ndiwe wakapostwa nematruck driver anga akupa lift kubva kuGweru uchienda kumvuma akakurepa, ndizvo? Saka iwewe kuGweru wakabva nguvai? Ma5 mukazosvika nguvai kumvuma? Handichanyatsoziva. Asi kwanga kwasviba paukasvika? Pasina tombonyanya kusviba. Pandakati ndoda buruka but vakaramba. Alright. Saka ivo vane nyaya yavari kutaura yekuti wakavati ndipei 500. Chii chakaitika? Vakati kana uchida kuti uri kuda here kuti ukuda ndoti ripotera here kana kuti ukupa mari, ukuda mari kuti usaripoti. Ndikatanga ndichiti 500. Zvikanzi 500 tinoiwana kupi? Tingatokutora mapics tikakutokutrendesa. Saka vakabva vakutora mapicture? Kwete usiku. Ha5 yamakuseni. Mumwe wacho ndopaakauya achirara neni muhombe wacho. Pandakazobuda mutrack ravo tichifamba netsoka kuti ndinomisa malift ekuenda kuchivhu, vakatanga kuposta vachiti mashofu yamuone hurerere rinofamba richidyira vanhu, rotanga kuti ndiri underage chichi. I didn't know kuti vari kuposta. Alright. Pagoita umwe akatora futi mapik andandakamei akanditi uya ndikutore mapicture because akandona zvitora mapicture nefoni yangu. Ndopandati because mainini wangu vanga vati tione zvachi tione maphotos ako. Ndopandika vakandiyepa nekutora mapictures. Alright. Ungaziva kuti track racho raendapi? Vakakudza kuti vari kuendepi? Anzi tikuenda kuDinson tichizoenda kuHokwe.
vaitobva kugoka infact. Pawakataura navo vakakuudza here mazita avo, vakakupa here mafoni nhamba avo, pane zvavakakupa? Hapana akandipa, but ndine nhamba dzandakatora mugurupu rakafuwatwa. Right. Asi ikezvo vanhu vari kufunga sokuti unomira pamvuma uchikwira matiraki, ndozvaunoita here iwe? Ndiite izvozvo. Unoenda kuchikoro? Aiwa. Hauenda kuchikoro. Wakagumira form 1? Form 1. Nemhaka yei wakagumira form 1? Tanga tisisina mari. Hamusisina mari yekuenda kuchikoro. Saka unoda kuti chii kune vari kukuona, kune vakaona vhidhiyo rako vakaona picture yako ichitrenda, unoda kuti chii? Angoti wese akabhilivha ngabhilivhe izvozvo. Ari kuonawo mavhidhiyosi angu akutanga kubhilivha neni. But